Kutusika tikazona twazvicheka yakati hombe chaiyo yekuda kuto ura yekuto kufacha yekucheka bosa akazvidambura tsinga dzavo. Haisi nyore kuti mwana azvicheke unga arucheka huko achizvicheka iye pachake. Nemusi wechina mukomana wechidiki akabva paito tamba nevamwe vake. Vamwe vake havana kuzendeke kupedzisira kumuona, vakazodeedzerwa zvichinzi akanga azviuraya. Nyaya yevana vechidiki vari kuzviuraya iri kuramba ichiwanda munyika medu meZimbabwe. Tanzwawo chitiko chakaitika kuno kuWarren Park chinorwadza. Chakaitika kune mukomana wechidiki. Imi mukomana uyu maimuziva here? Ndaimuziva. Togara mulandi rimwe chete. Atakwa kuziva bva achiri mudiki. Svike pari zvino. Tanzwa isusu kuti musi waitika chiitiko ichi. Imimi ndimi vamwe vanhu vakaenda vakanomusumudza. Mungatsanangura here kubva pamakashevedzwa imimi kuti ndozvaitika kune mukomana? Takatanga tinaye makusunuka achitamba rese sunuka. Ndobva abva pasunuka achienda kumba. Saka paakaenda kumba hapana kupera 30 minutes ndakabva tauya ndichidedzwa nemukadzi anogara panext pao. Kana muchiti maitamba sunuka dzadziri kumanguvai nguva dzamaitamba sunuka idzi? Ma 12 maskati dzakuda kuenda kuma 1. Saka after 30 minutes between 1 and 2 ndobva ndakadedzwa ipapo. Saka pandakadedzwa ndakasvika ndakasikuona aburitswa mutoileti mainzi azvichekera nebanga apanze. Asanga achiri mupenyu ndabva ndadzoka ndabva ndadedza munanga nemotikari kuti atiende nemunhu kusababheni. Tinoona kuti kana achikwanisa kurarama orarama. Tiri pakati pekumutakura ndobva tikaona kuti munhu asinamira zvakanaka. Takangomuenda naye kusababheni tikasvika sababheni. Takasikuona chiremba hatisina pinda naye mukati. Ari mumotikari chiremba akabva auya. Ndobva mutaura kuti munhu wamauya naye panapa hapasisina, munhu afa. Afananga afa muchiuya oro kumba ikoko sezvo mabva padhuze. Ndokutsanangura kwakaita chiremba tabva taenda naye kupolisi. Taenda kupolisi ndo wakabva vatura nyaya yacho vabva vadedza vanoita nezve crime scene nevamwe vanoona nedzinyaya dzokufa kwevanhu. Asi ndova tikazogumira ikoko. Asi akanga azviurayira kumba mbamao, akazvichekera mbamao mutoileti yekumba kwavo. Asi takasvika dhora pwanya waburitswa apanze. Takasvikeda achiri mupenyu akazofa. Kubva akazotaura kuti ndichinemba kuti afa. Asi tikaona kunge munhu afa tichitori kumba. Mataura imimi kuti makanga muchitamba naye sunuka. Nguva yamakanga muchitamba naye akanga asingaratidzi here kuti ane zviri kumushungurudza kana kuti haana here wakambotaura naye kuti vakomana chakati nechakati chiri kundinetsa? Hapana chaakataura. Hapana aitongotamba izinomao zvaanongotamba mazivese achingoita. Haana angatukana naye, hapana kana akatobhoninzana naye kana wekuti kana akamutuka. Hapana. Akangobva achienda kumba. Hapana vanhu vakangoti ari kuenda kumba sezvo munhu anoshanda kubhawa. Takangoti pamwe munhu akuenda kunorara bhaunza remabhawa nemarestorendi. Ende aifamba une vanhu kana vaenzi vanengevetimatourism vanenge vauya munomaya. Munhu aifamba anga ari musecurity system yemamhonya. Vanofamba nemaartist macelebrity. Saka nezuro chakatoti nezuro chidedzwa kunzi afucheka bhozi tasina 30 minutes abva kuonana. Saka zvakatotinetsa kushunzwa kuti munhu azvicheka nebanga. Patakatosvika tatifunga kuti pamwe angovhichekoka zvekuti munhu angotirira nada kuzviuraya. Tikutosvika tikazona tazvicheka yakati hombe chaiyo yekuda kutofa chaiyo kucheka bhosi akazvidambura tsinga dzavo. Saka ndozvakaitika izvozvo. Patakatodedzwa taingofunga kuti munhu angotoka chidikiyo ungotiwo. Mungoziva kana munhu akanetsa nemunhu anongo
tinda kuzviuraya utiri chinavura kuzviuraya zvacho chiri mwana mudiki because at 23 you don't expect kuti munhu mwana kure 23 anozviuraya zvinhu zvisinga expect even munharaunda zvinhu zvinotyisa and hatifungi kuti munhu anozviita ari under normal circumstances munhu asingaite zvinhu zvinotyisa tyisa hamuna munhu anongonwa doro sevamwe vano kuti zuro wacho patikamuona anga asina kutodhakwa patatamba naye sinyoka pachanga asina kudhakwa zvokuti ukati munhu anga akadhakwa but semunhu ava anoshanda kubhawa tangu kuti pamwe anehope akatobva asenguva zvekuti achienda unoraro semunhu anoshanda kubhawa tokatosvika chamazwa chitodedzwa kuti ndozvaitika zvinhu zvakatibata zvisingaiti nezuro atora kushushikana kusingaiti munhu akatishungurudza tasinga expect kuti munhu ane makore 23 anonzi avhiuraya kuti asimba rekuzvicheka huro kunge kuchishita huku takabatikana izvozvo takabatikana zvisingaiti sevanhu emurai takatrayo pandirogona kuti munhu ararame kusiya maiso jira pahuro muchiti munhu ropa risabude rakawanda but patikasvika ropa ranga rabuda rakawanda akarasa ropa rakawanda zvakamura akarasa ropa rakawandisa akarasa ropa rakawanda zvokuti zvinorwadza mamuchitsanangura muchiti anga ari mukomana wechidiki saka haana mhuri yaasiya here mukadzi kana vana ndongoziya mukadzi ndisingazive mwana mukadzi ndovandoziva kuti anga achangobva kungurora anga asina kuraarora tiri kuona kuti nyaya dzevanhu vari kuzviuraya dzikuramba dzichiwanda chii chamungati chiri kukonzera kuti vanhu vange vanoita zvaizvozvizvi izvi ndachitombokumbe kuti mbobvunza mukuru wemamonya kuti mamonya kuti vari kuzviuraya izvi vari kukanikana kufunga here havana imwe solution yaanoita here pane kuzviuraya mamonya takutofunga kuti zimbi dzoita kuti vanhu vazviuraya isu zvivagare muwarren park bcause muno mamonya afa kuzviuraya ati wandei takutofunga pamwe zimbi ndozoita kuti vanhu vazviuraya hatichazvizwisisa zviri kuitika munyika munomu bcause mazhinji mamonya ari kufanira kuzviuraya kana kunzanza aurayiwa kana kuti vanosiya vauraya obva aurayiwa hatichazo chizvi kufamba sebozi zvinhu zvinorwadza zvaakaita hatione munhu ane pfungwa dziri nomawo hatifungi kuti paakazvia pnanga aine pfungwa dziri nomawo hatifungi kuti akazvia ari under normal circumstances bcause kudhakwa anga asina tetete anga akadhakwa anga asina kudhakwa paakatohwa pasinuka pachona anga asina kudhakwa akatamba zvinhu akatotamba aitotamba sinuka munhu anotogona sinuka zvokutotamba chaizvo kutoti muclub yeWarren Park atorimo asoshamiswa kunzwa kunzi munhu azviuraya vasina kutaura hapana akaudza amai yake havana kuudza hapana akaudza tokunzwa kuti munhu azviuraya azvicheka svikonzwa kuti munhu azvicheka poshumhanya kuti munhu azvicheka unongochifunga kuti munhu anoraramawo but takasvikawo tikatrayo nepatorogona kuti munhu ararame upenyu udzoke but tikakundikana tiri kuona kuti takatarisa pane vhidhiyo iri kusekuleta iri kunzi manheru acho ane kwaakanga ari aine mari yaaitengera vanhu vakadzi vakanga varipo vanotaura chitanzi shampopo makanzwei kudaro zvinhu zvatakangonzwa zvichitaurwa nevanhu ina ndaumuona handazviona zvichiitika saka ndingazviwitinesa vanga vanayo ndivanogona kuzviwitinesa isu inini chandakawitinesa ndicho ndakasvika ndakabatsira panzvimbo izvo zvinhu zvandakangonzwa zvichitaurwa nevanhu ende handifungi kana kuti umbo uri kwamapurisa bcause zvinhu zvaingotaurwa nevanhu zvinhu nange zvakaitika kumashure baby musati paitika munhu anoshanda mubhawa munhu anofara singazive ndaangonzwa zvinhu zvatikanzwa nevanhu handina umbo wakawanda nazvo yekuti kana munhu waitirwa nedambudziko kana une zvawafunga vamwana vechidiki hatibudza tishei tisasvike pakurwadzisa vabereki vedu tichizviuraya over puppet issues zvinhu zvisina basa munhu unosheya useek advice kuna vanhu vakuru kana wairwa nedambudziko tinosheya learn to share kuudza munhu wakaudza munhu akakuseka munhu yehafunge ufuna kuudza munhu kuudza kana mumwe mukuru kwauri dai ndadaidai uona munhu anokupa attention anokutsanangura kuti kana waita dambudziko sheya tsanangura uudza munhu mukuru wakubatsira pane kuti waita dambudziko ufunga kuzviuraya kuuraya kuzviuraya isolution kuzviuraya unosusara uchikwadzisa vanhu vasara uraya vana vabereki nestress nezvinhu zvisina basa rese kana munhu watsamwiswa une zvakuwana haufanira kuzviuraya lets share tikuziva kuti munhu wese ane mastress munyika munomu tine stress zvinhu zvakaoma tikuzvinzwisisa kuti zvinhu zvakaoma munyika but kuzviuraya isolution solution kusheya tobatsirana kana chikwanisa kubatsira nemashoko chayo anokosha
Bazira mune mashoko kunotokosha pane kuzviuraya. Mashoko chano anokamfota. Mwari chayangu dzvari izwi wani. Vanhu vachipona izwi chichera yaponesa vanhu pane kuzviuraya. Kuzviuraya kudzikisira Mwari kushora Mwari. Kuzvawo munguva past stress vanhu murai unongodzikaona nembiri yakanaka hana munhu wainetsana nemuremu hamuna munhu wairwa naye. Apana munhu wainetsana naye tetotakaenda kumabhawa kwaanenge ari Mhonya tetozoti kuti mukomana nemuremu tesvika chipinzwa mahara izvi zvipinzwa nani. Wazviuraya nyaya dzatisingaziyo dzausina kutsana usiyawo dzamai vako dzausina kutsiyawo dzakana mukadzi wako. Tiri munhu wemurai ndatagara naye zvatirwadza zvisingaita nedu akawanda kutaura asi ndongo kuti vakoma zvichikumbira kuti vakomana vechidika kana une dambudziko especially kuvanhu vamene vechidiki kana une dambudziko rakuira ringava revakadzi kana revasikana let's share kusekana isolution kusekana chisigai kubatsira munhu womudza mashoko anovaka pane kuti tisekane ichiita zvisina basa rese zvichitavirwa ndapota toshota tandiri 10 39 line akuna munhu acha replace iyi kuda kwemashizu akadai so unongo akwadza mai ne stress munhu anga achiri nherera baba wakafa izvi asi mai vazvara nemuningina wani nemwana wamuningina wake wani nemukadzi achangouya hanana gore wapa stress over issue yausina kusiya watsanangura dai wakatsanangura wakabatsirwa kune vanhu vanobatsira vanhu polisi chaiyo inotobatsira vanhu kuti kana ukaa dambudziko unoenda unovaudza ndobasa ravo varikubhadhara nehurumende kuti vatsanangurwa nyaya dzedu kana munhu kana kutongouya kana kuti ndazodai ndadadada ndokupa advice unokombeya maadvice kuti wapiwa nanhingi ndeipi unoita ndeipi unoupenyu pane kuzviuraya mukomana akashayika kunokuyu waimuziya here ainzani mukomana akashayika ainzi Dennis temti Dennis tanzwa tichisvika pano uchiti makakura mese mukatomboenda kucrash imwe chete ya icho kwadanga ri mudiki zvakanga ri mfana yedu but mfana akatongokura tichitongoona muno murukunzwa sei mushure mechiti kwezvo zviri munonzwa kunzi munhu wamakakura naye wamama akona mazvese ndozvaaita azviuraya takatoshamisika nechiti kwezvakadaro mafira akaita mfane mino chivindi chakaita kutora banga kuzvicheka pahuro zvishuva takarwadziwa zvodoti tikurwadziwa nyange izvozvi chiti kwezvakadaro asi chambuitika yange munhu but takatoshamisika nezvakaitika ipapo mukubvunza bvunza hapana here ari kutaura kuti Dennis azviurayira chakati nechakati so far hapana chikuzikanwa takatozongonzwa kutoti Dennis azviuraya ndo patakatozomhanya takatonomubudisa mumba machona atozvicheka nebanga saka haana waakambobvira ataurira kuti ane zviri kumunetsa kana kuti mushure mekunge afa kuti ane zvaakasiya anyora here kana kuti zviri kutaurwa nevanhu kuti ane chakati nechakati chaimunetsa hapana chaakataura hapana ari kuziya angotora banga rake akapinda mutoileti akazvicheka pauro tanzwa chiitiko chinorwadza chinokatyamadza chaitika kuno kuWarren Park uye taona imimi muri kutobva kumba ikoko ndoda kunzwa kuti sana amai munonzwa sei nechiitiko chaitika kuti uri pamba wozoona mwana azvicheka zvinhu zvinorwadza zvikuru chaizvo vana vavana vatinenge tichitarisira kuti ndivo vana vachatichengeta ramangwana asi munozonzwa zvine zviitiko izvozvo wanzwa chiitiko chakadaro chiitiko chinotirwadza chatisingakanganwe uyezve futi ironda ravatisiyira rakanyanya ratisingakanganwe muupenyu hwedu tinenge tichitarisira ramangwana kuti vagone kutichengetawo asi isusu taakusara tichichengeta zvevazukuru isusu tiri kuda kuchengetwa nevana ivavo asi vaakusiya vazukuru vataakufanirwa kuchengeta isusu zvisiri zvatanga takatarisira tanga takatarisira kuti ivo vagotichengetawo neramangwana tiri kuona kuti nyaya dzevana vechidiki vari kuzviuraya dziri kuramba dzichiwanda imimi mungati chii chiri kukonzera kuti vana vechidiki vange vachitora upenyu hwavo isu semubereki mwanangu katanzwa kubatikana nechiitiko chaitika pambapa vana ava vana vedu inini semubereki ndinongonzwa kubatikana kuti kudai ndandirini ndaitirwa zvinhu zvakaomarara kudai ende mweya wacho wapinda kuvana hatichaunzwisisa kana kuti kushayikwa kwemabasa kana kuti mhepo dzangosumukawo sekuti vana vazhinji vaakungotora upenyu hwavo zvisinganzwisisike sezvaita mwana iye hapana aimbozvifungira mwana akamuka nezuro
achitoita zvaita. Asi nenguva diki diki takanzwa kuti mwana yazviuraya. Ende maurayiro acho akazviita acho anorwadza. Haisi nyore kuti mwana asvicheke kunga arucheka huku. Achisvicheka iye pachake. Asingaone kuti mai vake vari kutambudzika vakamira pawindo vakaita sei. Chinhu chatibata mwanangu. Saka ona madzimai takadai. Tiri kutongobatikana, tiri kuchema namai vake. Hazvina kutombotiitira mushe. Dai Mwari vapindira zvavo pavana vedu, pavazukuru vedu. Variga kuita mweya iwoyo. Mwana wakutotya kumutsura kana akaita chimwe chinhu. Tsogara nevazukuru. Wakutotya kumutsura. Kuti ndikamutsura handichaziva mweya wacho unopinda paari. Saka dai Mwari vakungotibatsirawo. Zvinhu izvozvi zvarega kuramba zvichingoitika. Ndozvandinongotaurawo zvangu. Sagogo semubereki tarwadziwa. Tarwadziwa nechiitiko chaitika muWarren pake. Haisi nyore mwanangu. Zvatibata. Tose tiri kubatikana. Tanzwa isusu kuti nezuro makatoswera nemushakabvu. Maimuziya zvakaita sei? Anga ari munhu akaita sei? Ona mukomana ainzi Dennis. Mukomana anga ari munhu ari friendly kumunhu wese, anga asingasarudze kuti uyu akaita sei. Aita akabva kubasa aisasvika kumba kwavo asati asvika patotambira achiona vamwe vake. Mona mukomana anga ari ndimba but fight nemunhu kubva since hatisati tambonzonzi Dhaudha arwa nemunhu. Zvekuti zvaakatoita izvo akatotishamisa, but munhu ari friendly zvekuti kunoguka history yake kamganyatso kuiteera ka hakuna chakashata chakambobviraita zvekuti kurwa kunyange ranga riri ndimba zvaro. Isusu aitotiudza mufano wangu imimi tsvagai zvinhu zvekuita. Handiti endai kumajim. Aibe maevarest. Ona ndomogo yake aitoti mufano wangu 100 bondi kana ndipa dollar enda unotenga Everest imwe chenji otora. Mukuona angari munhu ari friendly, handina problem naye. Vakomana vese vamuri kuonawo aiva pamari. Handina wadya here mufana murume wako ndewe white. Aiwa handina, opiwa mari yekuti aite sei. Adya angari mukomana anga asina problemwo zvake nemunhu. Akatotirwadza zvisiribo. Zvisiribo. Munhu anga ari right kuvanhu vese. Zvekutoto zvatakanzwa izvizvi. Kozi nguva dzaakabva pasinokaka. Hapana mboita mahours tichinzwa. Zvekuti takatoshaya tatofunga kuti mafunnies. But takazvinozvionera tega kuti ano. It's true. But zvinhu zvakatirwadza tese. But chitaura chokwadi munhu aive munhu aive friendly kumunhu wese. Ndo zvandingakwanisa kuudzaini. Asi mukomana uyu magames ake ese aitamba hapana aisaita hondo. Kunyange akabheja akatamba akaita sei taingotamba zvakanaka iri tirise mhuri imwe chete. Ndo zvandingatikwanisa kutaura pamukomana uyu. Aisaita zvinhu zvakashata muno, taiziya history yake yanga yangonaka. Aisarwa kunyange ranga riri ndimba. Ndo zvandingakwanisa kuudza vabereki. Handina zvimwe. Zvakakosha kuti kunyangwe chiri chii chiri kukutambudza, tsvaga wekutaura naye. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, muri paDestiny TV. Musakanganwa kuita subscribe kuti tirambe tichikwigira inyaya dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe.